Zimbabwe regandise maoko nokureva ruremokedzo kwamuri muri Zimbabwe vendefenyure National FM munenge makachibata chimoti muri mukati mekufamba nekutsudzura kuisacho chikonzero ndimi munochisimudza ndimi makaita kuti chigove pachiri ndimi munochiremera ndimi makachisimbisa muri yeZimbabwe ndapindira ndiripo pazuva ranhasi zvandakakubatirai haiwa muri yeZimbabwe ndakapakata zvamakatituma kuti nditsvake zvamunoda kuti mugoziva nhefenyuro iri kuzviunza mukova KB regati vachise tiri kutukana here mukova tiri kutukana here saka titeseko sudzurai ichokwadi muri yeZimbabwe Mash Central Guruwe right ndinacho mombe yakazara mhuru ine musoro umwe chete miromo miviri rurimi ruviri panotsenga panomedza paviri asi musoro wemombe uyu mumwe chete ine maziso matatu mamwe maviri amunoona samazuva wose rimwe racho nerechi3 riri pamhanza iri paguruve yes handina kutendera nekutsvaga ndatsvaga kusvika ndadzika kusvika kuvaridzi vemombe yacho kuti hapana zvamunofungira here kuti bamba penyu kuti zvoba zvisingapetike mombe yakadai vane zvavataura pane zvavataura right ndobva ipapo mhuri yeZimbabwe ndopindira mukati meguta rechitungwiza murume akati akarara ndokurota kuti pilo yakatsagura tinoziva kuti pakurara pilo musoro uda kusimukira mbijana ndo zvazviri achibva arota kuti mupilo make mune mugoti achimuka mangwana kuseni ndokuvhura pilo ndokusangana nawo zvechokwadi mugoti urimo right kuwana mugoti mupilo yaunoisa musoro murume uyu anogara nani nemukadzi wake ane mudzimai wake nemwana wani hey asi akaona mune mugoti asi pane zvakazoitika okay ndine nyaya yandine mhuri yeZimbabwe kusanganisira nhasi kuseni ndadarika nekune nzvimbo imwe ine makuva yaonekwa mumwe murume achichema akapfeka hembe achiti ndiri kukumbira kunokumbira ruregerero kumufi Daniel Zviri for wakachiwemba kimitiasha man selector chichaiti hama yemuvi haasi kugona kugara pasi haasi kugona kana kurara haasi kugona kana kumira hembe dzaakapfeka dziri kumuvava ari kushevedzera kuti ndiperekedze kumakuva kuhama yangu yakafa ine mazuva matatu taviga asi agari muHarare anogara kuchiredzi hama yakavigwa mukati meguta reHarare ndokuita ukazve mazuva vachizama kunyaradza vanhu seukama asi nhasi day 3 vaenda naye kumakuva chikonzera ari kuti hembe dzandakapfeka dziri kundivava ndoda kunokumbira ruregerero asi zvida kuvhundutsai mhuri yeZimbabwe ndezvekuti hembe dzakapfekwa nemurume uyu ndidzo hembe dzakavigwa mufi akapfeka saka akadzitora sei akadziwana kopi hadzina tsvina dzakachena beyond deep down beyond deep down beyond deep down yeah yemeniwo varoya vanapiro mumba iwe ndozo kuti pane vakawanda vanenge vachitsvaga namba dzenyu baba Isabel achida kukubatai mhuri yeZimbabwe munobatira panhamba dzenhare dzinoti kudini ichokwadi mhuri yeZimbabwe rikandireve ndiri mukati mekureba ndichitiso vanenge vachida kundibata kana kutiona pandinenge ndiri munokuda kundibata panhamba dzangu mhuri yeZimbabwe iyi namba dzisina chipomerwa nati namba dzisinganyadzise iyi namba dzinoti iso 0771 545 025 0771 545 025 nedzimwe dzinoti izo 0736 26 35 36 0736 26 35 36 inamba yekufona mhuri yeZimbabwe tati inamba yekufona mhuri yeZimbabwe musabhipa panhamba yechikonzero